Let me explain. This is the Prophet T. Madunge, the currently heavily army commander, and that post in Jaramanage hold until to the last day of the judgment day, the heavily army commander. So let me clarify that God escorted the prophet. Because these are the heavenly terms, Jasi ananima earthly terms, and ajinakuitrika kudenga. Because my heavens are wonder. We have this current heaven, then we have another heaven. First was what which heaven futi yauninga winder, but the Prophet Madumi can enter heaven any day, every day to grand in heaven. I'm the currently heaven army commander, so every day do for buka in my office of the heaven army commander, which is in heaven, in third heaven. So every day I make sure that when we heaven, but also welcome back, you cannot back from heaven, you cannot God's visit, cannot this. I am in my official visits. I couldn't do but in every day, like the morning I was in heaven, in the heavenly ticket, spiritual battles, army young, every day dino visit heaven, every day dino namari, because tinema meetings that no kupama updates kuti zviri kufamba sei director todaita maoza kata saka every day I see God, I go to heaven, but my officials ndo mira like papa ndinenge ndofa kuzinda kudenga this month, the month of September, is official for the people. So God escorted the prophet. I am graced ndirimuna anyasha ndakakwanisa kuti escorted by the prophet, but let me explain kuti taienda kupi kwaitwa escorted the prophet. So it was 30 days a special period yekuti ndina mwari ndichiescortwa zvangu zvese zvandaita, but ndichaexplaina two major escort atakaitwa namwari. So for 30 days my many programs andaita ndaito escorted by God. Even ndichinda to a prayer, I was being escorted by God. Ndaisandadega ku pray, just a prayer kuti I want to pray. Noenda duna matrama request even God was accompanying me. Tatoenda tese talking to each other. Although kanosna so sometimes you cannot see that. So ndakaona ma angels ngona zvakati, but vanga varipo havana kuzviona. Nditika so even on earth maraenda escort panaita ma prayers yangu, but my prayers in almost every day. Ndotanga ndomuka makusendo in the prayer room kanoti kuma secret places editonamata. So God escorted me almost every day pandaita prayer, praying with the prophet. Because when they escorted Mashika as well as my rival Amira, God was also joining the prophet, praying together. So it was a wonderful time for the 30 days. So I want to clarify two my escort, my major ones. We are not going to release the information because it is not authorized to release the information. So in one year tanga the special heavily army yataka kwanisa kunoona namwari. I was escorted to see that, but kubata kuti we do not have tinema planets akawanda. So this department arigari into this earth or into this heaven yamunoona. So you know the book of Revelation, I saw new earth, I saw new heaven. So tine this earth tinema zvakare earth yakagadzirwa ndakamboiona, tinema new heaven futi iripo zvakare. So tinema another planet inogara the angelics. Then the second escort yanga iri the lake of fire. So njangotsanangura dzese dziri two. So my planets akawandisa, my earth planet two. Pane the old earth ndo yatugara, so skune the new earth. And nditika inonzi na Revelation ndakaona denga idza rauya nenyika idza yauya denga rekawira pfura. So that earth yakatobuildwa yakatopera, that new heaven yakatobuildwa yakapera. So isusu takakwanisa kuenda to another planet. So when geographer knows that even my planets akati vari kurasika avasinozozana zviri kufamba sei. Anditika avazonzwisisa zvekune zvakati zvana Jupiter zvana nayo kuna zvinhu zvakadaro vari pama names asiwo havasi kuzvinzwisisa zviri kufamba ndesei. Anditika so takaenda to that planet inochengeterwa ma special heavenly army angelics. Anditika aone kune munhu aone kune anything. Anditika anenge ari closed, that planet is sealed, hapana chinobuda hapana chinopinda, only the honor of heaven and the Christ and God ndo vanokwanisa kupinda. The heavenly army ndakaitirwa nyasha ndikanoona anonzi ma advanced heavenly army angelics forces ekuti ayo are very special. Zvandakaona I was trembling and everything, and I totally frightened because I saw zvekuti even chiro neni ndakatya as the heavenly army commander ndakambona zvinhu zvakawanda in heaven, but this time zvandakaona it was too much and it was serious, zvaityisa. Alright, ma angelics ane ma types.
anditi pane ma lesser one tichikwira tichikwira then pana anozonzi ma creatures ma seraphims nema cherubims mungaverenga the book of Ezekiel chapter 2 akaonekwa na Ezekiel iyayo anogara mu old heaven yatinoti the blue sky after the blue sky ndo manogara ane ma wings ese ane ma wings akati one day ane maziso kwese but hana ma wings akati one day but andakazoratidzwa iye anofall under the heavenly army ya macherubims machi ndakazoona ari pamberi peiyayo anditika ari very advanced and they are very violent zvokuti uchipinda aiwa they can attack you but these special angelics dziri kuzoshandiswa kuparadza the earth so dzakatodesign kudhara dzikatogadzirwa dzakatopera so earth yangomirira destruction tangomirira the day because maangelics ari kuzoita that basa avapo now so ndo andakakwanisa kuvhizita ende kana usiri kuheavenly army haubvumidzwi ini ndaisingatongobvumidzwi but ndakaratidzwa kuti nepataakusvika taakuda kuparadza nyika yava padhuze so ndo achashandiswa maangelics acho to gather to destroy because this earth hapana chiri kufanira kusara and this heaven yamuri kuona the old heaven hapana chinofanira kusara saka those angelics anditika they are well built anditika ndo ari kuzoita carry out that mission so they are very violent even tichipinda there was a lot of chaos because as the new person they didn't know me so there was a lot of chaos until God spoke to them then there was peace then we chatted tichitaura updates kuti tava papi nekuparidza so since 2016 I was preaching to Zimbabwe only but now I must preach to the whole world starting next year because ndapedza 7 years dzandiri assigned to preach to Zimbabwe only but now ndakuchenda to the world that's why my automatic advanced entry akachazomatsanangura kuti zviri kufamba sei zvazona kupi so these creatures they are very violent ane mawings akawanda kudarika andaisimboona mawings acho anogona 20 pa one angelic 20 mawings iri one anditika then ane maeyes kwese then ane maoko akawandisa many hands many legs there zvokuti ukachiona unochati chinurudzwa because zvachiri it is well amene zvachakagadzirwa chinhu chinotyisa zvokuti ukachiona kanyazana kuti this angelic inotyisa anosimboona they are very beautiful but these ones they are not beautiful because the beautiful yakatorwa nemafeatures akawandisa padziri zvokuti but macreatures ekuti kana maangelics ekuti akadesignwa in a way yekuti haabvumidzi kubuda muthat planet pachazongoitwa released akutoita go for attacking the earth and the heaven so that they can destroy it vobva vapedza so ndokwandakaitwa escorted by God so tikaenda tikaona macreatures acho tikaona maangelics acho tikaona kuti zvese zvava into place saka now tangomirira zuva nenguva hatikwanisi kuzotaura kuti the hour anoziva the hour it's God but as the heavenly army we are ready to carry out the strike so that because the sin rate are very high as it was in the days of Noah yekuti vanhu vaimwa people drinking and everything vachitowana gay because vaimona maangelic panosvika panonzi vakatosvika pakanzi tipei vatumwa ivavo tirarana nevarume because varume vairara nevarume ndo zviri kuitika nhasi saka takuti we are now very close panguva yatiri zvona zvinotimirira zvakanaka imi Mr. Prophet munokwanisa kutaura namwari kuti vana varegererei searmy commander munokwanisa kuti taurirawo namwari kuti onai tavakuda kusvika ku distraction vana varegerere vamunokwanisa kusvika alright I cannot plead for that or appeal for that because it is in the Bible zvokuti Jesus Christ must come for the second coming saka hazvikwanisi kuti ndiapile chandikwanisa kungoapila ndechekuti vamunofanira kusave them ndozvandikwanisa kuapila but at the destruction I cannot appeal for that because zviri into the Bible that's even all those new heavens my special department evil army akati were created because the earth must because mara vakwanisa kuchinja cannot repent from his word so everything chava into place we are now ready as the heavenly army the department richaita that ravapo so I was escorted to that planet by God himself and Christ himself so we went together tikamaona tikavhiwa tikaona zvatikaona tikaona kuti tikapasisa kuti now they are ready hapasina chichadiwa to be added under the that department zvava ready tangomira the day and the hour so vanhu dai vatendeuka bhoze zvandakaona it was too much chero nendakatya bhoze ndakamboona zvangu maangelics but zvandakazoona this time it was too much there was certain time when I said God why have you brought me here bhoze zvazvakuitika sezvandataura they are very violent those creatures they are very violent zvokuti mune musingatinzwanani anile saka paari kuzoparadza earth haana kana mesi haana kana chidha so pakagadzirwa that special department asi ekuti you can negotiate kana kuti ane mesi haana kana chinhu chinonzi mesi andilika iyo they are designed just to destroy andilika saka even nesu
there was chaos because they always wanted to attack. Saka pachazotowa released hakuna kana chinonzi mesi kana kuti pachazonzi chimbovaregera chimboti ayo hakungodestroya zvese vane vachisara vane vachikandwa mulake of fire ndakakwanisa kuriona. So then I was escorted to the lake of fire nditika then imomo muma-special departments then ma-wings takamboita ama-testings atakaita tisataenda to the lake of fire because muchasonzisa kuti ndikuzama kuti kudi pana katora like it was like ma-eyes ari like eyes yakaita concrete kuti iri very solid yakasimba yekuti unyatsoona kuti then it was tested because ane ma-wings ese achitwa bounce achitestwa kuti zvinhu zvatatora zvakasimba here then ndobva zvaonekwa kuti it is almost like more than a concrete. Ndozati vanhu concrete yekuti ni chinhu chakasimba chekuti chiri something like a solid zvakakatwa into the pieces and then we were escorted from that planet ndobva tabuda mumaplanet that creatures achazo destroy the earth. Then we went to the lake of fire. So we went with those like not ma concrete here but hands ma concrete I mean something chiri solid and takachitesta kuona kuti chinhu ichi achibreak chero even ukachita sei ukachikanda pasi ukachidi. Do you know the angelic ikaswing at the wing yaya nditika ndo yaishandiswa ikaswing nditika then oitwa road nditika apana chaikwanisa kubreak nditika even panoswing ama angelics yayo paita a lot of earthquake nditika in that planet wanza also kushika kuti no this is too much that I am not earthquake apana that was great earthquake ndo iganyisa kuti yeah it was earthquake I vibration ema angelic inotorwa that vibration inotorwa pano swing at the angelic wings nditika so ndo inotorwa ndiyo vayeto applied to earth because mari vanenge vasiri kufara nezvine zvichitika so zvese zvichitika even lighting zvese zvinoshandiswa ma-angelic vibration ndo inoshandiswa. So takatesta ndakaona kuti manhu aya these stones they cannot break ndo vataenda but chakandishamisa ndechekuti taakusvika to the lake of fire we took those ma-stones aya nditika they were very solid nditika but akatanga kunonzi kumeuta nditika achimeuta kusvika pasara pasisina kana anything. But isusu takaenda ikoko God Christ among my angelics we were takapiwa something chinonzi my heavenly courts nditika chanoitwa coated with so that you cannot feel the heat nditika but these zvatakatora izvo nditika zvese they melted before tisati tapinda into the lake of fire kuti tione zvirimo nditika before we end nditika zvazvameuta tisati tasvika tichiri almost tisati tatosvika we were far away nditika so kune moto usingaiti Gehena rine moto but rine moto mushoma because Gehena futi richaparadzwa nditika because vanhu vari kufarira kuparadise nekugehena ma-waiting places nditika vari kufamba zvakanaka vanoenda kuparadise mu-third heaven vari kufamba zvakasanaka vanoenda kuhell iri the lower parts doesn't mean Jesus Christ died and went to the lower parts of the earth pasi after the sea level ndo pane the hell saka pachaparadzwa earth yanditora this old earth ichangoparadzwa ne-the hell nditika but kune moto mushoma just to torment the people not kuti une moto but the lake of fire guys ma-stones atati now akameuta before we reach takazosvika tisisina ameuta but what was the reason for those stones mwari akadandaudza kuti moto uri uko hauiti saka dai vanhu vatendeuka but zvamunoti kune moto iwe uri very serious zvandakaona this time chero neni there was certain time when I want to run kati mwari why are you taking me to this fire yekuti even these stones they melt tisati tasvika nditika but ndinanzi no you must see so that you must go and report to them sezvati John the Revelator aiti akaona aifenda achiona the vision that was zvaiitika ipazvokuti sometimes ndaitrambula sometimes ndaifenda ndichimutswa ndichienda kusvika ndapedza maescort angu aya ma-major ones andakaona the lake of fire and those the evil and the special department ndobva tapinda mu-lake of fire amuna chirimo amuna kana tree amuna kana anything it's just fire but that fire manje yakavakwa nema-structures ari well built wekuti moto andikamozva kuti zvava nechidhina chikatsva anditika hiti inotanga kubuda nepachidhina nditika pakavakwa anonzi ma-structures aripo akakomberedza the lake of fire but moto uri kubuda ndikuti patakasvika ma-stones edu akatanga kumeuta not nemoto wekuti uri kupisa kuti uri kuda kunzi udirect kubuda kunzi but moto uri kungolika nema-structures acho akaziva kuti moto uri kulika kungolika anditika but ndo waikwanisa kumeuta zvinhu zvatati nazvo zviri very solid anditika zvokuti even concrete yake haisviki pakusimba but zvaimeuta tisati tasvika but tazochisvika ikoko wachizochipinda aiwa moto wacho uri serious apa tiangira zvokuti it was like leaking fire yataifesana but wazochipinda zvokuti chero munhu
pakaipa